Ukaona muri pamba baba vachingotuma vamwe vana iwe uchingosiyiwa uchingosarurwa sarurwa, vamwe vachipuwa nhaka iwe uchisiyiwa, unongotoonekwa kuti uri mubvandiripo hausiwopo paugere hapasi pako. Ndozvakafanana naChiwenga, munhu uya akungonzi haa ngosiyaiwo zvakadaro vachazvionerawo kuti zvinobva kupi zvichienda kupi. VaChiwenga makarasa saidi mudhara wangu, pamakaita kupa ipai maifanira kushedzera free and fair election ende maizorarama nekusingaperi. VaChiwenga maitwa hero bambo vangu, but mwoyo wenyu wagara wakadhakwa baba. Ezvino Mary anongotambura uko achingogurwa maoko makumbo, makangoomesa mwoyo nevana vake. Munototongwa kudenga baba. Hapana munhu anombofa akafarira utsinye hwamuinahwo varume. Isai funga kuda pamwe utsinye munohuitira kuvanhu vamusina mbobvira mavata navo kana kukumura bhurugwa. Ino takatoona kuti mwoyo yenyu yakaipa ende yakaoma sesando inorova imwe simbi kusvika yaita flat. Iye zvinezvi VaChiwenga makarembera kudai, kurembera pamusiwo wendege yeru mudenga umu, paunongoziva kuti kungodaiwo igobhora. Ameno handi vakambokupotsai, vachakupotsai futi ende munoenda tambai naro iro musoro bhangu muchiona sokuti musoro ndikwawoyo. Makanzwa achikuudzai kuti ndinotoziva magurupu ese nezvinorongwa ndinenge ndichiziva, handi ndiye anga ari killer wemuZimbabwe. Saka munga kuti iwe wanga uri hangman, uhangman hungapera pamunhu akadaro? Hauna kupera pamunhu iyeyu. Ukaona hama yako ichisapota ZANU PF, chero ikasvika pamba ichida salt, tinongomudza kuti hapana. Chero achiona saga remunyu 50 kg yakagara apo, muudza kuti hapana. Indai kuMozambique, usada kutumira mumunhu, sumuka uinde ikoko. Ndi munozviti ai tine chigaro cheSADC tisu, indai mundoudza kutaura chokwadi kuti makabirira mbavha ingatuma kundomirira imwe mbavha. Hazviite, maakusvoda kanazvo. Nick Mangwana chirumhanzu iwe, ah, ndinokunzwirai tsitsi namavhaza, ndokunzwira tsitsi unga ndapedza nemi.